Masquera say Imre Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Tinogamuchirai Imre Zimbabwe pachirongwa chedu Zim Confessions and Deep Secrets. Apo patinokupai ma secrets nema confessions anenge achisheyiwa nevana veZimbabwe kubva kumativi mana enyika. Nasi tine ma confessions atakuvigirai muri Zimbabwe. Tikade question wenyu tichangwanikwa tichipinda ma confessions iwawa. Ndatambura ndine ka problem kadiki. Ini ndinogara nemurume wangu, asi pabonde tinoita ka 1 pawiki rese, asi ini ndinenge ndichida kudyiwa bota every day. Asi murume wangu haazvikwanisi. Kuti ndimuurire ndakaona kuti hazviite ndingazopindana nezvimwe, saka ndakafunga kutenga raba yenhengo yechirume kufamasi. Ndakatenga yakati korei kudarika nhengo yemurume wangu. Ndakaiviga mumba ndichiti kana tapedza kuita bonde nemurume wangu ndikasaguta ndinozvipedzesa neraba iya kana akotsera kana kuti aenda kubasa. Ndakashandisa raba yenhengo iyi kanokwana kuita katatu, ende yaindiitira zvekuti ndaitunda nekunakirwa senge munhu akarara nemurume. Chiri kundinetsa manje, raba iyi handichaione panzvimbo yandinochiviga mazuva ese, mazuva ese. Apa ini nemurume wangu tinogara tiri 2. Iye arongofara neni semazuva ese. Veukama ndibatsirewo sati zvaipa kuti ndimubvunze ndomubvunza sei nezveraba yenhengo iyoyi. Ndotiza musha here veduwe, ndapererwa. Confession number 2. Ndakabatwa HIV almost 4 years back, and handina kuzvigamuchira mushe, and I never told anyone about it. I became so violent kumba zvekuti vabereki vangu vakadzimara vandidzinga ndikanogara neimwe blazi yangu kuBulawayo. Blazi yangu ane mukadzi nevana 4, 2 girls ma teenagers ne2 boys vadiki. Not even one person knew status yangu kunze kwangu chete. Zvisinei, takagara kudzimara ndawana basa ndikazotsvagawo pangu pekugara. Kafirstborn kaBlaz, baby boy, kanga kanatsoibvirira kane makore 19, kaifarira kuuya mumba mangu almost every day because I was staying a street away. Handizivi ndakapindwa nemweya wei. Mumwe musi masikati kashanya kubva ndatanga kukabata-bata, hakana kujamuka. Then one thing led to another and ndisina condom. The time I realized it was too late. She promised me she wouldn't tell akaramba achiuya regularly, and we continued until she found work in Harare and had to go. Few months later, I heard she fell ill and also tested positive for HIV. Ndakarwadziwa and regretted everything, but I never had the courage to tell Blaz wangu kuti it was all my fault. It hit me so hard that I even tried twice to commit suicide. Ndowauza sei Blaz wangu. Confession number 3. I need help. My story is not a confession, ayo. So I'm dating 2 guys. The other one is married. He is so sweet. He wants to make me a second wife, and I'm cool with that. The other one is not married. He is promising to marry Ake, but asati ave kushanda, and I'm cool with it. The married one is loving and caring. I don't want to lie. He takes good care of me. He bought property for me, etc. Then the other guy is sweet too. Anondida handidi kunyeba. Anonditira zvese, but he doesn't know I'm living a lie. I'm now staying alone. He has zive. Right now, I have to make a decision to leave one guy. I love them both. They are unique in their own way. I find it difficult to compare them, kuti which one is better. So, my cousin, which one should I go for? I know vamwe mchati don't go for the married one. To be honest, he has to be there for me. Zvakaoma ndiye anoziya kuti ndadyei, ndapfekei, everything. He is responsible. Mari anondipa even 500 US per month. Then the other one is responsible too, but zvekuti ndadyei ndapfekei haazvigone since asati ava kushanda. Anongogonawo kundipa kana 20 US and I appreciate. I know vamwe vachati I'm materialistic guys I'm not. Ndiri nherera, ndakakura ndichitambura. Please help.
Which one should I leave and why? Which one should I go for and why? I will follow my comments. I'm really confused. Confession number 5. Makasimba ere ama pano. Ndaive nemakore angu 36, 2004 ndiri form 6. Ndakamitisa musikana wangu aive form 3. Mungozivawo kuti kana uri mwana wechikoro kumba kunopisa ukamitisa. Mai vangu vakati havadi kuona munhu pamba pavo, ndorega chikoro ndogara nemukadzi. Ndakanzisarudza zvaunoda, ini nekuona kuti paipa ndikati mukadzi handimudi, haisi mimba yangu, asi ndaiziva kuti ndeyangu zvangu. Akaperekedzwa musikana natete vake kuuya kumba, asi mai vangu vakamudzingira kure. Kutaura chokwadi mwoyo wangu wairwadza, asi ndaigodii ndichengetwawo. Ndakaramba ndichienda kuchikoro. Musikana anga atorega kudhara nekuda kwenhumbu. One day akandigarira muroad ndichibva kuchikoro, akandibara juzi achichema. Ndikamuudza kuti handide because hauna kudzidza, watadza kupedza form 4 chaiyo nekuda kwechihure chako. Mazuva akafamba, musikana nhumbu ikasvipa pa9 months. Ndanga ndatove kumba ndapedza kunyora. It was December 2004. Akarwadziwa nenhumbu akaenda kuhospital. Nekuda kweage yake haana kuteerera manesi achimuti usapushe mwana achiri kure. Iye aingopusha kusvika mwana azobuda akafa. Mai vangu pavakazvinzwa vakaenda kumba kwacho kundopenga kuti mauraya muzukuru wangu, but vanhu ava havana zvavo kuda kurwa nesu. Inini zvaindirwadza mumwoyo, asi kana usina chako hauna sei pamusha. Ndairatidza kusamufarira pandaimuona kuchibhorani, but mumwoyo ndaingoti sorry zvako. 2007 musikana akaenda Jos natete vake, akabva asvika nekuwana basa ikoko, achitoshandawo tichitoonana. Kuti pamusha pavo pachinje kana life yavo waitoona kuti zvaanani. Ndakatsvaga namba dzemusikana, tikatanga kutaura, shuwa haana kumboita rafu. Kana mai vangu vaiti vakanzwa andifonera vodawo kutaura naye, vachiti murora unitengerawo matennis, aingoti anouya mama. Takaramba tichitaura kusvika takudana futi, tikaregerana zvedu 2009. Zvinhu zvikasvika pakuoma muZimbabwe. Inewo basa dhololo, munoziva ini kuti 2008-2009 zimu yairuma. Ndikati kumusikana ndodawo kuuya Jos, asi handina mari, zvese nepekusvikira. Akanditi unonyepa, unoda kudya mari yangu. Ndikakupa hauuyi. Ndikati ndouya. Ndakachema pafoni. Akati totaura manheru tironge. Manheru akasvika, akanditi kwira bhazi uuye, but ndobhadhara wasvika. Ndichange ndichitaura nadriver kusvika wasvika muJoni. Ini kudaro ndikati mangwana ndouya. Akati kwira bhazi Friday, then ndogarira Saturday handishandi. Ko zvaive zvakarongeka kani. Ndakabva Zaka makuseni Friday kunanga Masvingo. Bhazi rakabvuma ndakariwana na5 manheru, vamwe vairamba pay forward. Ndikanzi mari hauna transport, saka zvese kujamba netransport 1500 rands. Musikana akati bo. Takafamba bo, vanhu vaMwari kusvika Jos pakati peusiku, tikarara mubhazi. Musikana aingotaura nadriver akati ndosvika kusena. Ndaingoti ngakuchena ndiende kumba, apa handina chandaive ndadya nekushaya mari. Kuchichena driver akati ndakuenda kunogeza nekudya, ndobva atsvaga anondirisa paya kuti kuda ndingatiza. Ko ndaitiza kuendepi kwandoziya. Ndaingoriswa ndirimo mubhazi muya, ndikatanga hangu kuridza music muchimbudzi changu. Mumwe winda akati noise haiitwe muJozi, tenga ma-earphones. Ndikati handina mari. Akati tora totaurirana mukadzi wako asvika, haadhuri. Ini ndikati paya ndatokwereta ndokutoridza. Ndofona masikati akati ndamunzira kuuya ndipe 30 minutes. Ndakanzwa kufara shame kuti munhu wangu wemakore anondida. 9 yakachaya, ndikafona zvikanzi mira ndouya polisi yambonetsa mutaxi mandiri. Ndikati wo, uko mawindi anongotenderera pandiri, uko nzara ndoda kufa. Pakachaya 12 mawindi akati iwe munhu wako anouya here.
ndikati anouya haambodaro uyu haasi tsotsi. 2 o'clock driver adzoka akati how far, ndikati akusvika. Akati mukomana ita plan, bhazi roda kumboenda kugarage. Ndaita plan iko, uku chimbudzi chotodzima, uku ndakwereta maearphones, uku driver anoda mari, uku nzara. Ndakatanga kudikitira mubhazi. Ndaive ndakangosenga kabhegi kangu. Kutoilet ndaiperekedzwa naWindy kuti ndingatiza. Ndakati regai ndifone, ndikati wadii driver akunetsa. Zvikanzi nemusikana, ndianiko, ndirei here? Ndikati zvikanzi uripi? Ndikati mubhazi. Ndobva aputika nekuseka. But ndakanzwa kuti paseka vanhu vakawanda. Zvikanzi wauya kumunhu asina kudzidza sei naiwe muform 6. Mozi yandakanzwa mudumbu kupisa. Ndikati une shuwa here? Zvikanzi sorry handiwiko. Inzwa kurwadza kwazvo, kurasiswa nemunhu waunovimba. Nhasi tasangana, nhasi unofa uchipiswa. Ndakatanga kupiswa muviri ipapo iye ndokudzima foni. Apa driver vatsamwa. Ndikati ndodii? Ndabva ndaisa kabhegi padhuze nekuna driver kuti ndimbobuda asara akarinda. Ndikati ndombotenga freezit ndatsva. Akati kasira nende kugaraji, munhu wako anokuwanira ikoko. Ndikati ho, kondichareva kuti hauyi. Ndakabuda ndikaenda seri kwerimwe bhazi ndokumhanya semunhu ari kutandaniswa. Ndakamhanya zvisina kana direction. Apa foni yadzima, icho chimbudzi chiya. Zviye zvekuti handidye mubhini unenge uine plan. I tried kutengesa foni vanhu vachiseka kuti tochidii icho chidhina ichochi. Ndakagara muJozi 2 days ndichidya mubhini nemapenzi nekuti ndanga ndatambura ini. Ndairara nemastreet kids. Zuva rechi2 ndikati no man. Ndabvutira vamwe mess vaibva kubasa pesi, ndikatiza ndokuona mune 600 rands nemacoins. Ndakabvunza taxi dzePretoria ukutsvina yandaive nayo. Ndaive ndoda kudzoka hangu zimwe, asi kuti ndikwire bhazi kuJozi ndakatya kusangana nadriver nemaWindy. Ndakanoshiwa Bosman ndokukwira bhazi netsvina yangu kudzokera kumusha. Memo wakandiorora wena. Mai vangu vakasvika vakachema henyu, ende vakadzi makaoma zvenyu. Munochengeta zvigumbu shema. Nanhasi ndikazvifunga ndinochema. Confession number 6. Veduwe, heartbreak yandinayo ka. Izvezvi kana kurara handina. This is 20:40 p.m. typing this. I'm a single mom aged 41 and have 2 kids. Since late 2023, ndakadana naona Ben 10 wangu. He is 29 this year. Ndichitanga kudanana ndakanzwisisa kuti it was a friend with benefits kind of. Aive negirlfriend yake, vaive serious naye, and he is supposed to marry her gore rino. In fact, akatovhiringwa nekushaya mari, date right over this May. I told him no problem. I get it kuti you have to marry someone your age. Asi newe zveda hazviperi tikawirirana. So gore parakatanga ndakati uya kumba kwangu, and I enjoyed the time. Even vana vangu vanomuda visingatomboite. So last week akazoti akudzokera kumba kwake. Akati fine. Ndikati fine. Problem now, mezoka kuma 7 akangonditi ndatimbomira zvatiri kuita. I want to be serious with my girlfriend. How can I want to start a marriage ndichitohura nechikare? I couldn't believe this. Ndakafunga kuti ari kutamba. Then I kept calling until one blocker. Yo, ndakatombotadza kufema. Then nekutadza kuzvigamuchira. I took my car, then drove, ndakananga kumba kwake. Asi police yakandimisa muroad, ndainge ndasiya license, ikatidzokera yamai. Tokusungai, since I don't have a license. Hope ndakashaya. Ndarara usiku hwese, ndakasvinura, ndakagara. Kana kufema ndiri kutadza. I never felt this pain. Even pandakahurirwa my ex-hubby, Tani 7 years tese, there is something special about this guy. Zvekuti ndakatoguma ndisisatambe nemafriends angu because they both judged him vachiti unomudiko 1 mwana, 2 mari hana, 3 kamota kacho kaanofamba nako, 4 mupfupi kwauri wakutotadza kana kupfeka maheels. Vakandibhowa vataura izvo zvekuti since beginning of 2024 handitambe navo cause of zvavakataura. I love him. He is the cutest thing that have ever happened to me. He is very cute. Ndinomerera pandinomuona. Oti mwana anodya bota zvake iyeye. Apa
ane nhengo hombe. No, I can't lose him. Unlike mamwe Ben 10 anochemedza vakadzi vanodyirwa mari, he never, not a single day, raindikumbira mari. Ndaitomupa ndega pandadira. Most of the times achitoramba futi. I'm depressed now. He has to balance us. We agreed, but about that. Ende makuseni kutodzokerako kuchingoti chenei. I'm just praying kuti police isandivhiringe again. Ndiri kurwadziwa kunza sendiri kutsva. Ndiwo maconfessions atata kuigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzei zvamuri kufunga mucomment section.